Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe maSecrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello admin, please ndisireiwo muconfessions group, hide my identity. Inini nyaya yangu goes like this. I am an extremely submissive man with a desire to be owned, to be controlled and to be dominated by a woman. I know kuti zviri strange and titoriko people who are like that. It actually arouses me zvakanyanyisa kana mukadzi achindiitisa zviya, being like a slave to her. Vandakambodanana navo ndakanyara kuti ndinge ndichivaudza about this thing, nekuti ndaityira kuti zvimwe kuda vanokwanisa kusazozvinzwisisa. I am only 29 years old. I have tried older women a bit, but still izvezvi I can't feel fulfilled if I don't have a woman anenge achindiitisa and dominating me. I just can't feel fulfilled at all. I wanted to try in this group because ndaona kuti kune vamwe vakadzi vanoita zviya zvekushandisa mupfuwira. It is because vanenge vaine desire yekuva ne that power over a man. I even have a fantasy yekuti a woman anotanga andidyisa zviya zvekundidyisa zvakanyanyisa, obva andipusisa kutosvika paya pekuti anokwanisa kutopota achindipfugamisa nekutondinanzvisa pasi petsoka dzake, shamwari dzake dzichitondiona. Ini hangu I am aroused by a woman anotoita zvekutonditonga. It's not about money. Ndati nditaure ndingazokuwarira mumoyo. Vedare, that was a confession yabva kuna mukoma vedu ya pakaoma. If you are a dominating woman, hanzi I am looking for you. Regaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi, muri seiko hama dzangu mose muri muno mugroup? Nyaya yangu yakamira so. Ndiri mukomana ane 22 years. Ndakakura ndichichengetwa naamai, asi baba vangu vainge variko vatori vapenyu, asi havana kana any contribution yavakambobvira vaitawo mulife mangu. So mukuchengetwa kwose kwandakaitwa naamai takakura life, asi life yacho yainge yakaoma, but inini ndainge ndichizvinzwisisa and amai vangu vainge vachindiitira mafavors, vachinditi ndiwe mwana wangu wandakatarisira kuti kana inini ndazochemberawo ukwanise kuzondichengetawo, ende ndainge nditori munhu wekuti ndaigona kuchikoro. So dambudziko rangu rakazotanga ndiri kuchikoro. Chipo chiya chekugona chikoro chakangokaruka changobiwa, ndikabva ndatanga kuita sekunge ndainge ndava kupenga. So ameno kuti chii chainge chichinyatsokuitika, ndakatanga kungonetsana nematicha kuita imwe misikanzwa yandainge ndisingambonzwisisi. So ndakazoshayirwa mari yekuchikoro, ndikatanga kugara pamba uku amai vangu vainge vauya kuno kuSouth Africa, then ndokubva vazonditora. So ndakabva ndatanga kushanda ndichiita zviya zvekutengesa, asi zvandainge ndichiita zvekutengesa hapana kana chainge chichimbofamba. Hama dzangu izvezvi handirare, pane chinhu chinouya chobva chatanga kundirova, chinondirova mumusoro. After that ndinotanga kurota ndichivata nevanhukadzi. Kumaporofita ndakambofamba, asi hapana kana chakabuda. Every day ingori problem after problem, kuedzawo kupfimba musikana. So ndinorambwa chaizvo kunge ndamutuka. Salt and garlic ndakageza nazvo, ndatova almost a year but no change. Ndaedzawo kupfugama ndichitonamatawo, asi hapana kana change. So ndazosvika kumagumo neupenyu. Mama vakazoenda kuZimbabwe nekuda kweurwere, so ndiri kurwadziwa hama dzangu kuti since ndichitanga kushanda amai vangu havasati vakwanisa kumbodyawo kana senti rangu. Izvezvi vari kurarama upenyu hwakaoma. Upenyu hwakaoma hama. Dai ndangowanawo anokwanisa hake kundinamatira even pafoni, but zvisiri zvekubhadharisana, pamwe ndingabatsirikana, because sometimes ndinombofunga kuti dai ndangofa hangu. Ndiri kurwadziwa kusvika kwekupedzisira.
Vedare, that was a message yandakatumirwa nemwanakomana. Please let us try to assist him kana kungomupawo madirections kwekuti anokwanisa kuenda so that he can get help mucomment section. Tiri ipapo pane vamwe mama vakamboti vane mwana wavo ari kuZimbabwe ari kutsvakawo musha wekuti akwanise kuchengeta. Please inbox me ndikwanise kukusanganidzai neavo vari kuti vane musha uri kuda kuchengetewa. Rekaiti vatenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, ko ndingapedzawo sei system yekuti ndinopota ndichiti kana ndikazvikwenya ndobva ndatanga kuzvinhuhwidza. Dzimwe nguva kunyangwe ndisingatombovaviwi zvachose ndinotozvikwenya, mungava muri muhapwa, ndobva ndatanga kuzvinhuhwidza zvigunwe izvo zvandinenge ndashandisa kuzvikwenya nazvo, mungava muhapwa kana kuti kuzasi kwangu kamunhuwi ikako ndinotonzwa kuti kanenge kachitondinakidza kukafemedza. Kunyangwe ndichibika ndinokwanisa kutovarairwa zvekutotanga kuzvikwenya angu ndotanga kuzvinhuhwidza zvigunwe. Please ndibatsireiwo nekuti iko zvino ndinozotoita zvekuvhunduka ndava kutoda kuzvikwenya kunyangwe ndiri pazere vanhu. Vedare, that was a message yandakatumirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, but please let us try to assist her in the comment section. Regaiti vatenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, chitupa changu kandai mubhini. Inini ndiri kukumbirawo kubetserwa. Ndiri kutotsvakawo vaya vanogona kugadzira mahure aya anotora varume vevanhu se vakambogadzira sisi vaya vekubuda masvosve kunhengo kwavo. Nekuti hei zvakaoma mukoma zvandiri kusangana nazvo mumarriage mangu. Murume wangu ari kundihurira kusvika to that extent yekuti chero uine evidence anotokurambira kutokuudza kuti munhu wauri kutaura nezvake handitombomuzivi munhu iyeye. Saka ndinokumbirawo kuti mundibetserawo neavo vanogona kugadzira chaiko. Ndatenda hangu. Bedare, that is a message yatakatumirwa navanzvadzi vedu. If you are out there and you know how to handle this story, please inbox me. But atidi mbavha dzinouya dzichiti tinogona, but muchiziva kuti munenge muchida kuskama vanhu mari dzavo. Rekaiti vatenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu mugurupu renyu. Nyaya yangu mukomanashi yakatanga kubva ndichiri mudiki. Ndainge ndiri munhu wekuti ndaigara ndichingoona zvinhu zvevanhu. Ndaiti kunyangwe ndichifamba naamai vangu tiri mubhazi, ndaitokaruka ndava kutoona kuti vamwe vevanhu vatinenge takagara navo mubhazi imomo, vamwe vacho vanenge vatori nenyoka mubhegi, vamwe vanenge vakamonererwa nenyoka muchiuno. Pane umwe musi patakambokwira tichienda kuHarare, ndainge ndichienda kuholiday kumba kwaamai guru. Saka pakabva papinda umwe mukadzi mubhazi, but ndakaona kuti mukadzi uyu handbag yake yainge ichirakidza kuti yairema. Mukadzi uyu akauya ndokubva agara pasiti rainge riri paside nesiti ratainge tagara. Amai vangu ivo vainge vandirambidza kuti ndinge ndichigara kuhwindo, ndokubva vati ndigare pasiti rinenge riri padhuze nepapaseji paya panofamba vanhu. Iniwo hameno kuti chii chainge chava kuitika kwandiri, because ndakaramba ndakangoyeverwa nebhegi rake, because ndaiona kuti mubhegi umu mairakidza kuti mune chinhu chainge chichifamba mubhegi. Iye paakaona kuti ndainge ndaramba ndakangotarisa bhegi rake, akabva anditarisa nerimwe ziso rainge richityisa zvekuti ndakabva ndatosimuka ndokubva ndatoenda pamakumbo paamai vangu. Amai vangu vakabva vatanga kunditswinya. Zvinhu izvi zvaigara zvichingoitika pose pandaikwira mubhazi naamai vangu, vaizogumisidzira vava kunditswinya. Zvese zvandainge ndichivaudza kuti ndaisangana nazvo mubhazi, pose pataikwira mubhazi ivo vaingofungidzira kuti ndiri mwana aiva nemusikanzwa wakanyanyisa, but ndaitoona zvinhu zvinenge zvakasiyana siyana. Amai vangu musi iwowo vakabva vandirambidza kuti ndinge ndichigara kusaidi rine hwindo, ndokubva ndagara paya. Asi rwendo rwose kubva kumusha kwedu kunosvika tasvika kuHarare handina kana kumbogara ndava nemufaro semufaro wandaigara ndiinawo pose pandaiudzwa kuti ndiri kuenda kuholiday kumba kwaamai guru. Iniwo ndakango
ndakangoramba ndakatarisisa bhegi raamai vaya. Ndainge ndava kutya nekuti ndainge ndabva mukutswinyiwa naamai vangu. Zvekare chinhu chiya chainge chiri mubhegi chaingoramba chichikonzeresa kuti ndinge ndichitarisa bhegi iroro, because chairamba chichingopusha bhegi zviya zvekurakidza kuti chainge chichida kubuda mubhegi imomo. Takati tati fambei. Amai ava vakabva vangovhura zipi rehandbhegi ravo ndokubva vangosiya zvakadaro. Ndakabva ndaona kuti muhandbhegi umu makabuda, pekutanga ndakaona sekunge rainge riri dzvinyu, but ndakazotoona kuti inyoka yainge ichitobuda muhandbhegi raamai ava. Amai ava vainge vakapfeka rimwe dress rainge rakaita brown. Dress iroro ndinogara ndichingorirangarira nekuti nyoka iyi payakabuda yakatanga kupinda nekuzasi kwedress ravo kusvika yasvika pamazamu pavo. Apa ndakatoona ivo vakabata pamazamu avo sekunge munhu ari kutoyamwisa mwana. Nyoka iya yakati yapedza, ndikaiona zvekare ichibuda mudrezi raamai ava, but yakabuda nekwayainge yapinda nako ndokubva yadzokera zvekare muhandbhegi. Vakambogara vakadaro kwekanguva, vakangovhura handbhegi ravo ndokubva vazovhara zvekare zipi yehandbhegi yavo. Pose pandaiona zvinhu izvi zvevanhu ndaiita sekunge munhu akabatwa nemadzikirira nekuti ndaisakwanisa kana kutaura. Iyewo munhu wacho dzimwe nguva aikwanisa kutonditarisa zviya zvekuti ndiri kuona kuti uri kuona zvese zviri kuitika, but vamwe vose vanenge vari panzvimbo ipapo hapana kana anenge achiona zvese zvandinenge ndichiona. Inini nemunhu uyu anenge aine zvinhu zvake ndisu tega tinenge tichiona zvese zvinenge zvichiitika. Handizivi kuti mukoma ndingakorondedzerai sei, asi zvinhu izvi pazvaiitika seipapo amai ava pavakatanga kuyamwisa nyoka yavo, zvakaita sekunge nyika yose yainge yaiswa papozi. Inini naamai ava ndisu tega taiita sekunge tainge tichirarama panguva iyoyo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichibuda muchechi yainge ichipindwa nevabereki vangu, nekutoti taitoti tiri muchechi zviya ndotanga kutoona kuti muchechi muno mune zvimwe zvinhu zvainge zvichitokambaira. Vamwe vaitopinda muchechi imomo nezvinhu zvavo zvinenge zvichitokambaira. Kuti ndinge ndichiudza vabereki vangu zvose zvandainge ndichisangana nazvo, kazhinji kacho amai vangu vaibva vatanga kungondirova. Kuti wai vainge vachindirova ndaisatombonzwisisa, asi pane umwe musi wandakangokaruka ndabuda panze ndokubva ndaona amai vangu vakamira nevamwe vanhu panze pegedhi, but wainge utori usiku. Vanhu vainge vachitaura naamai vangu vose vainge vasina kupfeka, asi amai vangu vainge vakangosungirira zambia, zviya zvinoita vanhukadzi kana vava kuda kuenda kunorara, zvekuti munhu anongosungirira zambia obva atoenda kunorara. Vanhu ava mukutaudzana kwavo vairakidza kuti vainge vachiitisana nharo naamai vangu, nekuti amai vangu vakazongosiya vanhu vaya vakamira pagedhi. Vanhu vaya vairakidza kuti ivo vainge vasingagone kupinda mugedhi repamba pedu. Amai vangu kunyange ndainge ndakamira pakati pechivanze vakatodarika nepacho pandainge ndakamira, but havana kana kukwanisa kundiona. Kunyange vanhu vainge vakamira pagedhi vachirwidzana nekuti vainge vachipinda pagedhi repamba pedu vainge vasingandioni. Ndokubva ndadzokera mumba mandainge ndichirara inini nehanzvadzi dzangu. Mangwana acho amai vangu vakafumira kuseni ndokubva vandimutsa, ende vakaita zvekundimutsa zviya zvekundivhiringidza, but ndakati ndichinobuda kunze ndakaona kuti kunze kwainge kusati kwachena. Ndakatombovaudza kuti amai, kunze hakusati kwachena, ndikaenda sei kuchikoro iko kunze kusati kwachena, nekuti panguva yacho taiita zvekupima nguva nekuchena kwekunze. I think kuti musi iwowo amai vangu vakatondimutsa around 4:30. Ndakambotanga ndichiramba, but ndakatya kurohwa naamai vangu, plus vainge vandiudza kuti vainge vatondibikira tii. Ndikabva ndamuka ndikaenda kukicheni, but hanzvadzi dzangu vakabva vanditi ndidzisiye dzakarara, ivo vachazotevera nadzo kuchikoro. Ndokubva ndaenda kukicheni kuya ndikanonwa tii zvangu nembambaira, ndokubva ndagadzirira ndikabuda. I think kuti ndakazobuda pamba somewhere around 5 am. Chakandinetsa ndechekuti amai vangu vakati vapedza kundigadzirira mbuva ndokubva vatoisa muplastic bag. Inini ndikabva ndatora mbuva iya ndokubva ndabuda mukicheni. Ivo vakabva vabudawo mukicheni neni, but vakabva varamba vakangomira pachivanze ndokubva vanditi chienda kuchikoro mwanangu, but kwainge kuchitori kwakasviba. Baba vangu pazvose zvainge zvichiitika pamba pedu vaiva munhu uya
wekuti aingoita hasha pano nepapo, asi nguva zhinji vaingobvuma zvose zvainge zvichitaurwa naamai vangu. Musi iwowo baba vakangobuda ndokubva vandidongorera, ndokubva vangoti kunze uku kuchiri kwakasviba, uri kuda kuti mwana uyu aite sei, musiye amborara. But amai vangu vakabva vaita nharo, vakati ngaende kuchikoro. Nguva dzekuenda kuchikoro dzatokwana, baba vangu vakabva vadzokera zvavo mubhedrumu mavo, inini ndikabva ndaenda. But ndakati ndichinosvika pagedhi, ndakanzwa kuti pagedhi repamba pedu paita sekunge painge pamboveserwa moto, nekuti paiva nemhepo yainge ichidziya. Ndakafamba, but ndaifamba ndichiita zviya zvekucheuka cheuka nekuti ndainge ndichitya. Ndakati ndava kuda kunobira kamwe karukova, ndikubva ndasangana nevamwe gogo vaigara panext door pedu, kuti vainge vachibva kupi ndainge ndisingatombozivi. But ndakatarisa ndikaona kuti mutsoka dzavo vainge vasina kupfeka bhutsu. Ivowo pavakasangana neni vakaita zvekuvhunduka, vakangoti naiwe mwana waEdina, ko uri kubva nekupi nguva dzakadai? Ini handina kana kukwanisa kuvapindura, nekuti kusangana kwatainge taita kwainge kwandivhundutsa. Ndakazofamba zvangu ndikaenda kuchikoro pasina zvimwe zvinhu zvandakazombosangana nazvo murodhi, asi chando chainge chandipinda munyama dzangu chainge chakawandisa, zvekuti zuva parakazotanga kubuda ndaita kurwadziwa zviya zvekuti chando chainge chava kubuda munyama dzangu, kunyanya kutsoka uku, because panguva yacho ndainge ndisina bhutsu. Ndaingoita zvekuenda kuchikoro ndakapfeka masocks nemaslippers. Kubva musi iwowo ndainge ndava munhu wekuti ndaiti kana ndikarota zvose zvandinenge ndarota ndinenge ndichitozviona, but mangwana acho makuseniseni kana ndikangomuka ndikada kutanga kurondedzera umwe munhu, hope dzandinenge ndarota zvinhu zvinenge zvichiitika pamba pedu ndaibva ndakanganwa zvose zvandinenge ndichida kutaura. Zvinhu izvi zvakazodzoka zvekare samwe ndava kumaform 3. Ndakangotanga kurota amai vangu vaiti kana vakapinda mumba mandinenge ndakarara vozama kundidzosa muchibereko chavo. Mukomanashi handizive kuti hope idzi munokwanisa kudzinzwisisa here, asi amai vangu zvavaiita vaiti kana vakasvika patinenge ndakarara, inini ndaiona kuti ndiri kudzoka kuita mudiki kusvika ndaita mucheche, vobva vandiisa muchibereko chavo. Ndaitoona ndichitodzokera muchibereko chavo ndobva ndavhunduka. Dzimwe nguva ndaiti ndikavhunduka ndaibva ndaona mumvuri uyu zvawaiita mukomanashi waiti paya pandinenge ndangokaruka ndapepuka waibva waita zvekutiza unopinda nepakati pedhoo rinenge rakavharikwa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kubatwa nemadzikirira iwawo ndichingorota zvinhu same, ndichingomuka ndichiona mumvuri uya. Sometimes ndaikwanisa kurota 3 kana kuti 4 times a night. Ndakangoramba ndichingorota amai vangu. Dzimwe nguva ndaiti kuhope ikoko pacho pandinenge ndakuvadza amai vangu, nekuti ndakazopedzisira ndava kuwana simba rekuti ndinge ndichivarwisa. Ndaiti ndikazomuka makuseni pandinenge ndichida kuvaudza zvose zvandinenge ndichirota, ndaingonzwa mukati mangu ndichingoshaya simba rekuti ndinge ndichivaudza. Dzimwe nguva amai vangu vaitomuka vachikamhina, nekuti pane umwe musi wekuti ndakati ndichirwidzana navo pakangokaruka pasvika umwe murume. Zimurume iri mukomanashi rainge rakaita zitema-tema richirakidza kuti rainge rakararama kudhara. Zvinhu izvi ndaingokaruka ndava kuzvinzwa kuhope ikoko kuti zimurume iri raiuya richimbondibatsira kuti ringe richirwidzana naamai vangu rainge rakararama kudhara. Pane musi wandakarota zimurume iri, amai vangu vainge vatondiwisidzira pasi vakandidzipa. Zimurume riya ndokubva rauya rakabata pfumo ndokubva rabaya amai vangu. Mangwana acho makuseni kuti ndinge ndichiudza amai vangu ndaingonzwa nungo yekuvaudza zvose zvandinenge ndarota kuhope vachindiita. Musi iwowo amai vangu vakatomuka vachikamhina. Kubva zvandainge ndarota hope idzodzo hapana kana kuzombotora time, nekuti umwe musi hanzvadzi yangu ainge ari mutevedzani wangu akati achibva kuchikoro neshamwari dzake ndokubva vamboenda vachinotsvaka mazhanje aya emusango. Tikanzwa kuti ainge atemwa nenyoka vari kumazhanje ikoko ndokubva afa. 2 months later amai vangu vakangotanga kurwara, but vakangoita mazuva mashoma vachirwara ndokubva vatofa. Vasati vafa amai vangu ndaipota ndichivarota. Kuvarota kwandainge ndichiita, ivo vainge vachirakidza kuti murume uya aipota achindinunura pose pavaizama kurwisana neni. Vakazowana nzira yekuti vamukurire kuhope ikoko, nekuti murume iyeye pose paaiuya kuzondinunura ivo vaibva vamudzvanyidzira pasi vobva vamubayawo nepfumo racho raanenge akabata. But pane umwe musi wandakazorota amai vangu vachiita sekunge vanondinyengerera. Vaindinyengerera nechikafu chavainge vakabata mumaoko avo. Pandakangodya chikafu
chikafu ichocho ndakabva ndabuda muimba yandainge ndakarara. Zvose izvi mukoma zvainge zvichiitika kuhope. Ndokubva ndatanga kufamba naamai vangu vachirakidza kuti pane imwe nzvimbo yainge yakanakisa yavainge vachida kuti ndinge ndichienda navo ikoko. Asi kuhope ikoko ndakazorakidzwa kuti kumberi kwacho kwatainge tichienda ini naamai vangu tainge takamirirwa nagogo vaya vandainge ndakambosangana navo zuva randainge ndamutswa makuseniseni naamai vangu kuti ndiende kuchikoro. Pandakangoona kuti ndiye munhu ainge akatimirira kumberi uko, ndakabva ndatanga kutiza. Amai vangu vakabva vatanga kundidzingirira. Amai vangu vachindidzingirira kudaro ndakabva ndavanzvenga ndokubva ndaenda paseri perimwe dombo. Ivo havana kukwanisa kuti ndainge ndatiza ndakananga nekupi. Vakabva vamira but vainge vari padhuze nedombo iroro ndokubva vatanga kuridza muridzo. Pavakaridza muridzo ndakabva ndanzwa kuti pane dzimwe imbwa dzakabva dzatanga kuhukura, but dzaihukura dzichirakidza kuti dzainge dzichimhanya dzichiuya kwacho kwatainge tiri inini naamai vangu. Ndakabva ndanzwa kuti kumashure kwangu kwaiva neumwe munhu ainge achifamba. Ndokubva ndacheuka ndikaona kuti murume uya aipota achiuya kuzondinunura muhope dzangu pose pandainge ndichirwidzwa naamai vangu. Ndakabva ndasimuka ndikamhanyawo ndichinopinda mubako riya rainge rapindwa nemurume uyu, but ndakati ndichinopinda mubako iri murume uyu ndakabva ndatomushaya zvachose. Ndikabva ndaona kuti mubako umu mainge makazara mabhonzo evanhu vainge vakafa, zvichirakidza kuti bako iri rainge rakamboshandiswa kuviga vanhu. Amai vangu vakatosvika pamuromo webako iroro but havana kupinda mukati. Vainge vaine imbwa dzainge dzakawanda zvekuti ndakatadza kana kudziverenga. Amai vangu kuti vange vachipinda mubako iri vaitadza, vakangoramba vakamira pamuromo webako but vaitondiona kuti ndimo mandainge ndiri nekuti vaitopota vachindinongedzera, but kuti vataure neni zvose zvavainge vachitaura hapana kana chandainge ndichinzwa. Kuchema kwainge kuchiita amai vangu ndiri kuhope ndiko kwakazondipeputsa. Pandakapepuka ndakanzwa kuti panze paiva nevanhu vainge vachichema, asi izwi randakatanga kubata rainge riri izwi raamai guru vangu. Amai guru vangu nevamwe sisi vaamai vangu vainge vakauya kuzopepa amai vangu, vose vainge vachichema. Pandakabuda ndakaona kuti amai nini vangu vaichema vakabata hanzvadzi yangu. Pandakazobudawo panze amai guru zvose naamai nini vakazotowedzera kuchema, ndipo pandakazoziva kuti amai vangu vainge vafa. Amai takazovaviga tikazorarama tiri inini, baba nehanzvadzi yangu, but baba ameno kuti chii chainge chava kuitika pavari handizivi kuti idepression here yekuti pa3 months baba vangu vakarasikirwa nemudzimai wavo zvose nevana ndivo vainge vava kufanira kutiriritira, but pfungwa dzababa vangu dzakabva dzaita sekunge dzainge dzarasika nekuti umwe usiku waiti kana ukaenda kubedroom kwavo uchida kuona kuti vari right here waitoona kuti baba vanenge vasipo. Wozoona mangwana makuseni baba vachidzoka ukavabvunza kuti konezuro baba manga maenda kupi, vaibva vakudza kuti ndanga ndamboenda kumagadheni angu kuti ndinoona kuti magadheni angu ari sei. Dzimwe nguva vaizotobatwa huri usiku wobvunzwa kunzi ko muri kuenda kupi, vobva vati ndoda kuenda kunotsvaka mwana wangu, ndanzwa achichema achiti ari kumazhanje uko. Kubvawo musi iwowo ndakabva ndatanga kudanana neumwe musikana ainge achipindawo chechi dzechipostori. Musikana iyeye ndiye akabva ava mudzimai wangu kusvika muzuva ranhasi. Pandakatanga kupinda chechi idzi dzechipostori ndakabva ndatanga kubatsirwa kusvika inini ndava kutobatsira. Kunyange zvechikoro ndakabva ndatosiya nekuti pamba painge pava kugara pakazara vanhu. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuita zvekuroteswa seimwe mhuri yandakangoita zvekuroteswa. Ndakangoroteswa zvichinzi pano pachazosvika vamwe vanhu, asi pavanhu apa pane munhu akabata zvinhu zvaakabata, asi mukufamba kwake akaita kuti iye kwese kwaanofamba asabatwe. Saka iwewe tanga waenda mugomo. Zvandaiita ndezvekuti kana ndikanzi enda mugomo ndaienda ndonogara mugomo ikoko dzimwe nguva kwe2 weeks ndichingorarama nekukanga maputi nekunwa mvura. Musi wacho wandinozonzi chiburuka mugomo kazhinji kacho ndaizosvika vanhu vaya vandinenge ndakaroteswa ndichinzi kwira mugomo unovaitira minamato, vanenge vachitonzi musi wandakakwira mugomo ndo musi wavakasvika pamusha pedu vachinditsvaka. Saka mhuri iyi payakasvika ndakabva ndakasika ndikaona kuti pavanhu vose vainge vasvika pamusha pedu pane umwe mukadzi 1 ndiye munhu ainge aine zvinhu zvaainge akaenda akanobata, ndizvo zvainge zvichitambudza vanhu vemumhuri umu. Ini mukomana pandakatanga basa racho ndaiva munhu wekuti ndaisakwanisa kubhadharisa munhu. Chandaingozviudza ndechekuti kana ndakwanisa kubatsira munhu
kana munhu iye akapora mweya wangu unenge wafara. Asi musi uyu pandakaburuka ndichibva mugomo, mumba mainge musina kana hobvu, musina kana sauti. Saka pavanhu vaya vandainge ndichida kubatsira, amai vaya vacho vandainge ndarakidzwa kuti ndivo vainge vaine urombo hwavo hwavainge vakabata, vakazopa mudzimai wangu mari yekuti akwanise kuenda kunotenga chikafu. Iye mudzimai wangu haana kundiudza kekutanga. Saka dare racho randainge ndaudzwa ndichiri mugomo, ndainge ndakaudzwa kuti umwe neumwe ndinofanira kumuitira dare rake, ndichimupa zvaanofanira kuti ange achienda kunoshandisa. Saka ndaifanira kunge ndichivadaidza one by one. Amai ava vakabva vabvunza kuti ko dare renyu imari? Ini ndikabva ndati dare mai handibhadharisi, asi kana kuri kunzi mukazogutsikana nebasa randinenge ndashanda ndipo pamuchazonditendawo. Vakabva vati ini handishandirwe ndisina kubhadhara, nekuti handidi kuti mangwana kana ndozofamba ndozonzi ndakasiya chikwereti kwakati. Muri iyi inini ndakangoivimbisa kuti kana zvinhu zvenyu zvikazofamba munozodzoka pano muchizonditenda. Chido chaMwari kuti ndinge ndichikubatsirai. Ndokubva ndapinda muimba yandainge ndichida kuti ndizovadaidza one by one ndichivaitira matare avo, nekusazivawo kuti mudzimai wangu nehanzvadzi yangu vainge vazotaurirana nemhuri iyi pandainge ndiri mubishi ndichigadzirira kuti nditange matare angu. Ndokubva vapiwa 650 US naamai vaya. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndapedza kushandira vanhu ava vatoenda. Mudzimai wangu ndokubva aburisa mari iya, akati mhuri iyi yainge yavamanikidza kuti vange vachigamuchira mari iyoyo. Ndakatombonetsana navo ndikati ko prize yedare mazoiudzwa nani? Ivo vakabva vandiudza kuti vanhu ava tangovaudza kuti mungakwanisa kungobvisa zvenyu 50 US inenge yakanaka, but madha vaya vanga vachirakidza kuti ndivo vane zvimari vabva vangoti saka zvinoreva kuti umwe neumwe anofanira kubvisa 50 US pamunhu. Ndokubva vabvisa iri 650 US for everyone. Mari iya takazoigamuchira nekuti ndakaona kuti pamba painge pachidiwa zvinhu zvainge zvakati one day, ende ndakazofara mudzimai wangu paakandiudza kuti ainge apiwa imwe mari yainge iri separate achinzi azotenga chikafu, nekuti amai ava vainge vabvunza kuti ko pano panobikiwawo here sadza sekumwe kwatinomboenda tichinoshandirwa. Mudzimai wangu akabva avaudza kuti pano kunyange sauti chaiyo hapana. Ndokubva apiwa mari akanzi iyi mari iyi chisaraiwo muchitenga magrosari ekuti muwane chekudya. Kubva musi iwowo mukomana kusvika muzuva ranhasi ndiri munhu wekuti pose pandinoti ndapinda mudare kuti ndikwanise kushandira munhu, ndinongoshandisa pfungwa dzangu nechimiro chemunhu kuti munhu uyu upenyu hwake hungava hwakamira sei, nekuti voice raipota richitaura neni pose pandaigadzirira kuti ndinge ndichipinda mudare kuti ndikwanise kushandira vanhu rakabva rangoti zii. Hana yangu yakamborova pandakatanga kushandira vanhu ava, but ndakangozvivimbisa ndikati richadzoka richatanga kutaura neni. Vazhinji vemumhuri umu handina chokwadi chandakavaudza, nekuti ndainge ndava kungoshandisa pfungwa dzangu, ndaishandisa zvose zvandainge ndaudzwa neizwi iri pandainge ndichiri kugomo. Pakazopinda amai vaya vainge vabhadhara dare, ndakabva ndatodzima zvachose. Pandakatanga kuronda dare ravo, kunyange ivo amai ava vakatozviona kuti hapana kana chokwadi chandainge ndava kumbovaudza. Ivo vakazotogumisidzira vandiudza kuti ndichakutsvakirai foni yekuti mukwanise kuwana mamwe makastoma akawanda, zvimwe kuda munokwanisa kutotengawo zvipfuwo pano pamusha penyu. Ndokubva vasimukawo vakaenda. Kubva musi iwowo mukomanashi kusvika muzuva ranhasi ndiri munhu wekuti ndiri kurarama hangu hongu nechiporofita chandiri kuita, but chiporofita chandava kuita hachisisina chokwadi mukati, nekuti izwi riya raipota richitaura neni harichatombotaure neni zvachose. Ndava kungoshandisa experience iya yekuti kana munhu akasvika achida kubatsirwa neni ndobva ndangomujaja kuti munhu uyu dambudziko rake ringava riri dambudziko rakarerekera kusaidi kupi. Munhu chaiye achitofamba unokwanisa kutomujaja kuti munhu uyu dambudziko rake rakarerekera kusaidi kupi. Zvinhu zvacho zvakazotonyanyisa mukomanachi. Pandakazouya ndikatanga kugara muno muSouth Africa, ndakatanga kuuya kuno mudzimai wangu ndikamusiya agere kuZimbabwe ndokuzotevera zvake. Nhasi tigere kuno tiri tose kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno ndaiita sekunge munhu ainge akatoiswa mushonga pasi perurimi, nekuti dzimwe nguva ndaingoti ndiri kungotamba nemunhukadzi
zviya zvekungoda kungotesta kuti zvekunyenga ndichiri kuzvigona here, but wotoona kuti munhu iyeye waunenge wanyenga kunyange ari mudzimai wemunhu aitokasika kutoti neniwo ndiri kutonzwa kuti ndiri kukuda. Handizivi kuti mukomanashi munokwanisa kundibatsira here kutouyawo pano ndichireurura. Ndiri kutotsvakawo rubatsiro. Chinhu chinonyanya kundishungurudza ndechekuti dai izwi raipota richitaura neni, dai radzoka rikatanga kutaura neni zvekare. Handizivi kuti vanhu vanokwanisa kundinzwisisa here panyaya yangu iyi yandakonfesa mukomanashi, nekuti kubva musi wekuti izwi iri rakaregedza kutaura neni zvachose, ndinoita sekunge I am no longer full. Ndiri munhu wekuti ndinogara ndichinzwa kuti mumwoyo mangu muri empty, hamusisina kakuzara kandaipota ndichinzwa kana voice iri richitaura neni. Please ndibatsireiwo mukomanashi. I am very sorry nekurebesa kwandazoita audio yangu. Ndinoziva kuti ndakupai basa rakanyanyisa rekuti muzotaipa izwi rangu, but ndiri kutsvakawo rubatsiro. Mukoma ava vakabva vatumira another voice note vachiti ivo pane imwe nhau yandanga ndasiyirira pavoice note iro randakutumirai pamusoro apo. Zvinoitika kwandiri ndezvekuti kana ndikafamba, ndiri munhu akatombofamba muno muSouth Africa munzvimbo dzakasiyana siyana, zvekare nekuZimbabwe ndakatombofamba, asi chinoitika kwandiri ndechekuti kwose kwandinofamba kana ndikasvika pamba pemunhu wekuti anenge achida kundibatsira, ndinotanga kana kushora imba yake, kutoshora mavakirwo anenge akaitwa imba yake, ndobva ndatanga kushora iye munhu wacho anenge achida kundiitira dare. Ndotanga kushora dare rake. Kana ari munhu wekuti anobva neni kure achiti ndiri kuona sekunge muri kutambudzika panhau dzemabasa, kana ndikangogara ndashora dare remunhu iyeye hapana kana chokwadi chaanozotombondiudza. Mukoma ndokumbirawo kuti mundiposterewo confession yangu kumhuri yeZimbabwe. Vedari, that was a very long WhatsApp voice note. Rekai ndimbononwira zvimvura, ndichadzoka zvekare with another episode.